Tida kutendai mhuri yeZimbabwe pano paSaint TV. Basa renyu richingoramba chienda mberi. Ndakamira neThe Kapingautowa. Zvinezvi vakomana kwaKapingautowa ndo Saint TV yachona mazuva ano. Handiti isusu zvatinoita mai paSaint TV tinoda kuti tikabata nyaya tinge tiri tinoibata tichigadzirisa. Handiti asi pambachona nyaya dzinombotiremei senyaya iri panapa ine kakutiremera, asi inoreruka kana imimi mukauya mukamira nesu mukaita kuti basa riende mberi. Panapa ndakamira nana mukoma wangu vamakuziva mese. Mukoma zvudi? Hapana kuri bhozo kuti. Handiti zita ndiani? Knowledge Kapingautowa. Makore 32 years. Kumushande kupi? Ku Hurungwe. Alright, Trokea. Trokea za farmer. Alright. Alright. Zita makore? Ndiwe Kapingautowa. 43 years. Kumusha ku Hurungwe. Trokea za farmer. Alright. Madzikoma, pane umwe munhu ari kukuona ina sandiri. Asi kutoziva kuti kumachinda ari kumboita nezvei. Mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti dambudziko ramuinaro dambudziko rei? Dambudziko ratinaro nderekurwara nechirwere chekenza. So far vakavhandejiwa. Hande neruonda rakati kukura zvidai rakavharwa nevhandeji. Vaitiriona rakanyanya kukura. Saka ndio dambudziko racho rakanyanya kuti sisa muri mararo zvatiriona. Zvekuti kuchema sokuita rubatsiro ndio nyaya yacho. Kuti itonzi kenza. Saka ndio twatoti madhokotazi vaishande kusvika nedo zviri nani. Alright, saka manengo yakareba sei uye marapwa kusvika papi parina? Ndane 2 months and a half ndauya. Vari zvinezvi ndakushizira ndatoona kuti advice ndako mafeto. Ndinotaurira madhokotazi kuti ndakarwa chemo ndaenda kuoperation. Zvoti ndako maguma. Alright. Saka masarwa nekuitwa chemotherapy kangani? Dhokota vaiti ndikaitwa ava kamwe chete ndakuzoenda kuoperation. Alright. Mukoma Knowledge, imiwo zvakamira sei? Makauya rini ende pamukatestwa chii chakaitika? Ini ndakatestwa ndakaonekwa ndine kenza. Kenza irida kubviswa chibundu chirapa ichi. Saka handakuna operatwa ndadai vanhu makanda mari yauya. Ndana operatwawo. Ndapora please we. Vanhu ndibatsire kuti mhuri yeZimbabwe. Ndo zvandiri kubatsirwa nazvo nokuhwara kuya kuno muHarare muno. Kuhwara kwatakaitawo kuya muHarare muguta kugara musango kudai zo. Kumba totofungawo kumba. Tingazongoita tirapoti dzokere kwedu kuHurungwe kwatajaira. Tatenda mhuri yeZimbabwe. Alright, so mhuri yeZimbabwe vamwe vanogona kutora chirwere chekensa solite chirwere chakaipa kutaura kunoku vane mukoma wavo vari pakati pavo anonzi Walter akatoshaika. Handiti ainzi Walter Kapingautowa. Handiti akashaika mushure abatwa kensa ikanonokerwa. So chirwere chine ngozi yekutoti chinogona kuuraya. So we want toda kuti tinge tinoseva upenyu hwevaviri ava. Kutaura kunoku tine target yekuti tiri kutsvaga $3,000 yekuti tikwanise kubhadhira theatre kuti madzikoma awa vange vari vanorapwa. Pari kudiwa 1.310 yamukoma Iben, 1.310 yamukoma chiremba havasi kuchaja, vari kushanda pachena. Handiti tichida kutenda Dr. Muriva, Dr. Dzongodza, madziremba vese vakawanda, madziremba vari kuvabatsira nekuda kwekumira kwavari kuita nawo vachiita kuti basa riende mberi. Madzikoma, ndamboona imi marongedza. Vanga varongedza chii? Manga makuda kutize? Nzara chaiyo nzara. Dzara yakati mazi dhokota vanga vatizvoni pa3 weeks dzedzi. Saka newe session yekwatogara kwacho nekodati kwanga kusinawo chikafu zvazvakuitika. Ndinati no zvina ndinoenda kumva topedzawo 3 weeks dzedzi ndiri kuhodyo ndiri kutenda. Andizodzokawo zvinge zviri nani kuti chisviko ndichingoenza kuchipatara nekuti weitwa zvandichida kudzokera kumusha. Alright. Right. Itaiso pabhuta apa patine chikafu chatinacho nhasi. Handiti sa chikafu chavepo sadza chikafu but mimi manje hanzi hamusi kufanira, handichakusire mazowe imi.
handiti hanzi hamusi kufanira kudya zvinotapira handi manzwa nemaexperts saka kutofanira kutoti mapotatoes, sadza, makaroni, raisi rimo, zvinhu zvekuti zvinovakawo chi handiti mudhayati yenyu muri kuiziva kuti yakamira sei, so mazuva awa haasisiri yenyu. Aiwa, tichida kutendai muri eZimbabwe, kune vese vari kusapota, kune vese ndichakuudzai figa kuti taane mari pazuva ramangwana ndopanoenda kukwanisa kuti ndikudzei ndambonotora dzimwe kwana Western Union neWorld Remit handiti because dzimwe takambodaro tikaenda kuya tikanoona mari dzisingatoreke, so handigone kukudzai mari dziri kuWorld Remit. So far we are working nefiga ratatinaro, figa redu re 520. Mangwana ndopanoenda kupai update yekuti tapa mari tichiona kuti target yedu iri kufamba sei, tiri kusvika sei. From Uncle Saint neSaint TV crew, aiwa ndichiti kune vese vachienda kuVictoria Falls chikopokopo chiripo, tichiti much love.